Zvaendawa vakomana panguva inoi. Yesterday kuda kwachitagurei ari kuBulawayo. Panapa anoonekwa kunzi akabreka the 2030 slogan. Panguva ino yakanga yambomiswa naGeza. Pana pane mavidhiozi ari kutenderera kunyatso kuonekwa kunzi aiwa kuda kwachitagurei was very vibrant. Aiita that mantra in such a way isati yakamboitikwa even nana Ori Mudanuve kana mutungamiri wenyika Masoda Muzamnangagwa pachavo. Akanga aiwa achinyatso kuita ari in power ari resolute. Panguva ino yanyatso kuonekwa kunzi kuda kwachitagurei wazosimudza nyika yeZimbabwe. Ndisati napinda mashoko amudanyikwa panguva ino wakomana Techmang. Notibva wasubscribe walike on the bell icon. Vanoposta mapictures amuri kuona aiwa eko kunast wabudanyura achida hashtag happening now. Meanwhile, there is a showdown in Bulawayo as Kuda Tagwire revives the 2030 sloganeering, splitting the Chiwenga camp. The sloganeering was halted after Gezai had threatened national protest. Tagwire is seen as the next president in making. Is pushing for extension of ED term as he paved way for his marking. We will post you full video soon. Domashikano yatongo panapa neTechman ichiti aiwa panguva ine kuchionekwa kunzi Tagwirei panguva ine that slogan akaita aiwa zvinova kuti kunyange nemutungamiri wenyika achiona mavidhiozi so uda kwashe Tagwirei achiita that mantra panguva ino achionekwa kunzi the NUST students panguva ino vachiresponda kwaari aiwa anonyemwerera. Mashoko atiri kukupai vagari munyika yeZimbabwe kuti muone zviri kuitika right now, zviri kuitika munyika yeZimbabwe zvisingambori kuti tichimboya tichikupai manyepo kana tikufadzai nenhema, but we are just telling you the real things on the ground which are transpiring. Zviri kuonekwa kunzi mwana wese Zimbabwe must be aware nezviri kuitika munyika. Tiudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mafunguro enyu, subscribe, like, and chat on the bell icon.